Kwaiwai kwaiwai wateterekerewo nhau tauya ano dzanyasi dzogumisira mwedzi uno wakubvumbi tiri kutandano kurangaridzai kuti wari kunyoresa zvitupa pabodzipo nomapepa okuzvahwa waripo pachikoro chopachikukwa nopamakosa nopachatiza vanenge waripo kusvikira zuwaro china romwedzi watiri kubatayu idi endai konyoresa zviite zvakanaka. Wozeki wakapedza kuita zvokunyoresa vanhu zvavanga vari kutenderera tenderera mumamanamu ipapa waribva kutinyepa kuti wagonyoresa vanhu vangani hwendo huno asi tichakunyepai paunenge wandoreketapo. Munhu wadzanyasi kwai kwamakosa sondo rapfuurari kwanga kuri kuita kusikinyiwa tukono ipapa kwaiprospa chagunda agoendesiwa kudarodzi mhosva achinzi akaponda nyasha mungazi nomhonya kwaiya agomuponda kugotsi uyo akabva awira pasi ndiye sarai ipapa atori mudarodzi mhosva heno kuti nyaya yacho ichaitiwa sei ticharamba takaringa idi zvinotohwadzai zvakaitika kwai musuo zuva rochimakumi mairi nombiri mwedzi uno. Ichokwadi manga chena inoparira parere nhema yatongozi yapinda mumusha iyi zvisvinuba izvi saka tichigarawo reketa kuti rekerai kupondana rekerai kunyirana zvinopaba pundutso. Mumwewo kwamakosa murume anonzi Lloyd Chapeyama kwai ano makore makumi mairi inopfumbamwe agorowawo mudzimai wache mazuva matatu apfuura anonzi Fiona Munyoro ana makore makumi mairi nomatatu kwaiangazora ponzi kuusu hwache ndoyo agoita kuti akubiwe idi zvakaita kunyangariwa chaipo rushusho rwakadai aini ndatozvisayawo kuti zvinoita sei sei ipapa atori padarodzi mhosva pokare achipomewa mhosva yekuponda yokurowa mukadzi wache zvisiri pamutemo ticharamba tichiringa kuti ichagopera sei nhau iyi tichigokunyepai kana ichinge yapera kuti inenge yapedzewa sei. Wochidiki wobato rezanup f wari kuti iwo mangwana warida kuenda kupurazira hopoero kumusha kwache kwamurehwa kuenda komutorera mbudzi dzache iye hopoero agotenga mbudzidzo nomari yache asi heno kuti iwo waroda kugoti zviite sei hurumende nomapurisa pari becho wagoreketa asi zvisvinuba izvi apa ndo vanhu vabodziwo vanoramba vachireketa kuti kwai nyika yakavhuhwa kuti iite mabhizimusi asi vanhu vomunyikamo vari kutorerwa mabhizimusi avo nokuparadziwa zvinhu zvavo zvisiri pamutemo kudari ticharamba takaringa kuti inoperera papi. Wastrive Masiwa kwaindowa munhu ano makurukuto mari yakawandisa munyika dzosadhaki dzino kwai muzvina mabhiriyoniyu atoita mabhiriyoni anosvika mana chaiwo ano zviuru ano mamiriyoni mazana mana omari yokuamerica achinzi ndo yache aidi wari kuita kurema chaiko chikero chacho chinoitira kudhinguka chikore chomuafrica chi aiwa tinovati makorokoto. Kambani yagonzi ndeyatagwirei yetrafigura kwai yagonzi iyo iri kuda kuti ipiwe zviri zvichehwa zvomunyika mahara kubhadhara mari yaigokweretesa hurumende inoita mamiriyoni okuamerica mazana mairi ano makumi mairi nomatanhatu $226 million pakaita kunyangariwa heno kuti vapwere vedu vachasara waineiko munyika medu muno nozviri kuitika zvii ticharamba tichiringa kuti vachazvipedza sei vakuruwo. Kupera kwesondo rino kuri kuitiwa inonzi Victoria Falls Carnival kunoenda vanhu koita zvakasiyana siyana ikweyo ende kana muino maridzo aiwa endai koita munakihwe asi mureke kugosikinyawo tukono muite kuti nyika yedu irambe yakaningisika zvizvino. Tichiringa dzomutambo nyasi herendaus yatamba ikajaa chikwata choFC Platinum nochibodzi kwanya Break Rhinos ikajawo 10x nozvibodzwa zviri kwazvitatu Bulawayo City yajiwa noBulawayo Chiefs nochibodzi Ngezi Platinum ikajiwawo noHarare City nochibodzi hwahwa dzaita mangange noDinamo Dimbare nochibodzi chibodzi mangwana kwai kuri kutamba Bhoso neChicken Inn kuBaba Fields Manika Diamonds noZPC Kariba iko kusa kubva makepekepe noKrenbon Bullets vanenge vari kutambira muNational Sports Mugomba aidi endai koona mutambo wanozvikona izvi tiringedzo pasirese.
South Africa kwaiya gonzi inenge yakupinda mumhepo yechitatu yokuvhuvhuta kwechirwere chodziwa mupengo chii nokuti zvichapera sei asi vakuru veikweyo vagoti vanhu vareka havo gosha kuti peno zvichaita kuti kunyika ipfikiwepo kare vachakwera vari kunyadzisa kuramba kwavo vachiita zvinhu zvinoita kuti vanhu vese vagoti kwahoko nai vari kurwa kwozvavari munhu vamufundisi anoita zvakadandi ipapa pabudika imwe vhidhiyo nozuro uno vari kupfuura mune mumwe musha vanhu vavo vanovachengetawo vakagosaidzira munhu anga ari pabhasiko rache zvikatohwadza vazhinji ipapa unotosaya kuti kwohoko nai wakuruwa vachibva vaita kudandi zvisvinuba izvi masimbaya anobvisiwa pokare kana vakaramba vachiita zvakadandi vanhu vanovarekerera ba panoitiwa sarudzo pokare hurumende yokenya yagoreketa iyo kuti vanhu vareka havo gosha nokuti mafuta opeturu hwaakazara hwatiwa nomafuta anokwana nyika yese zvavari kudazvo kumasvondo anoteera ya pari bagoziva kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo asi zvatinoziva kana hurumende mukaona yaakureketa kuti aripo motoziva kuti paribe mafuta ayo akakwana mutungamiri weukraine kwayagorambiwa kuti ataure kumusangano wenyika dzoafrica woau summit ipapa kwayagoisa kwechipiri chikumbiro chokuti agorekete nevatungamiri wenyika dzoafrica asi zviri kurambiwa tichienda kufrance kwai kunyika kunzvimbo inonzi pau kwaita vanhu vari kuita kuraridzira vachiramba nokusafara kuti Emmanuel Macron ndiye akahwina pokare sarudzodzo pokare kuti zvinhu zviri kuramba zvichindokwira tagokunyepa inozuro uno kuti makwira anoita zvinhu kueurope atoenderera mberi kutoenda pamusoro nepamusoro ndo zvaakunyanya kuvahwadza izvozvi ticharinga kuti zvichapera muchechere kana kuti zvine vamwe vachazogwarashiva nazvo ticharamba takaringa tigokunyepa ipo zvinenge zviri kuitika mabuja tinokutendai nokutetekera nhau dzedu dini wenyu Mhanduwe WeNhau tobaya namuso muvhuro.